Manyoka ndoza dungu. Hayo bosi ranenge ndi hu. Yabona. Kuna sabana zai. Vai ndo kwa chela sio. Shaggy. Vapo hiyo. We are guys, we are guys, we are money, guys, we are money, come and see, guys. Mama. No picture take from I want to have a picture kind of info. Vapo. We are money, guys, we are money, ha ha. We are money, guys, take an eye, what a give up. To look at Takataka, that's money. That's money. No reply button because we're gonna stay kina mama mwenye kutoka na comment section we're gonna zvokuta kabisa reply button mimi chimonyora mu comment section mumu aizve mtulisimira zvoone here handisi kuda kunyebaka unozarire kutamba uri palive iwe mama. wabuda pijana. Right, inzwai guys, mamkase guys, I hope muri okay, mariraboka. Inzwai guys, vari Cosmos City, please hande tosangana kune umwe wedu yaya tida kumbonofadza murume wedu mwana weya yakachitwa nemurume wake yaya tida kumboti timushanyire nhasi tinosvikawo pamba pake tinoisa mufaro pafesi yake chose neye murume wake ndo chinonzi madiaries handiti ndo chinonzi madiaries saka vari Cosmos City please ndibatei ndikupei indatove mujobheki kudhara saka imi ndibatei ndikupei location tosangana ipapo pane vatondibata kudhara mwe mujobheki madiaries ndokudai mani pane mujobheki mudiaries wanga kuda parandi backup ndatomupa location tikusangana ipapo tati exactly na 1 o'clock hanimaona saka kana muri Cosmos City zvakare kana muri Cosmos City zvakare vasikana tichida kuenda kuningirikiri tichida kuti tinde tose anditika kana Cosmos City tichida kuti tinde tese kunoona musikana wayo mwana wayo please hande tese let's go together tinofa tinisa smile murume mozati murume wechidiki mwana wechidiki hanimona kuti hama dzadza kutopindira tanzi siya murume mutise murume saka murume right now akagara muwheelchair remember kuti munhu ndiye angachena kuti breadwinner agere muwheelchair ashandira mhuri yake ozongofuma akashutwa achinzanzizvo akashutwa achinzanzizvo ave paralyzed zvinenge zvakaoma zvinomufunga makatizivi saka isi madiaries takaenda takanosvika tikanofarafara naye tikanoseka tikamupawo hope hanimaona tikavapa hope kuti it's not the end of the world hanimaona your life can still go on hazvina basa tosimbisa rudo rwevana zvinhu zvinofamba saka I'm just needing guys at least 5 madiaries anoenda neni 5 madiaries anofamba neni kuenda kuCosmos City ndachikumbirwa kana muripo please just hit the WhatsApp button tionesane let's go and give these kids hope handika hande tinoona vana vande tinosekesa murume ari muwheelchair imomo ari hande tinosekesa tinoseka naye asafila atidi kumuzwira tsitsi anditi hatisi kuda kumunzwira tsitsi toda kuenda kuti anoseka ari pachisituation ari kufunga kuti ndo pakaperera upenyu tomuza aiwa upenyu hauna kupera tinewe takamira newe it's just a phase of life handiti zvinowira vanhu ngati muupenyu asi zvinodarika anogoda support munhu usho handiti so guys vanenge varipo vari kuCosmos City vari kuda kuti tifambe rwendo rwo pamwe chete ndibateiwo kwanza I'm at work alright you are excused masitokozo kubasa ari kuCosmos City George handisi iwo kaya kuWhatsApp kwangu handiti ndokupa location tosangana na 1 o'clock mungosvika na 1 o'clock ngasvika munongondimirira pagete ndikatwa ndokumirira iwo panze handi kana mauya misi tozopinda hanimaona saka Cosmos City ndioneseiwo guys handitoda kuzomeshiwa mani saka itai kuti muuye guys tiwane kuti tifambisana pamwe chete hello Mr. Chibatana mukasei saka George ndibate ndikupe location anditika ndibate ndikupe location tipatoda munhu wechirume unenge wagona singaiti kozi uri murume pachirume so unoziva language dzamunombotaurirana pachirume dzakamira sei hatisi kuda kuenda kunotodza kuti tauya panapa nepiti we are not going there with pity guys we are going there with support we are carrying the support with us
ndoyatikuda hatisi kuda piti of course nyaya tichangodzwa edu chinyaya yakafamba sei but zvokuti titi shemu zvikazo hatisi kuenda kunochema tikuenda kunomusimudzira kunomuencourage kunomupa hope kuti not all hope is gone, there's still hope. Unogona kufamba futi, Mwari ndimwari weshambiso. Handitika ndimwari weshambiso, unogona kusunga wakafamba. Mwari ndimwari wemunhu wese. Mwari havasi blessed wemunhu anogara certain houses. Mwari ndewedu tese. Saka guys, Cosmos City, if you are there, team re Cosmos City, rikuda kuenda nesi, please just get hold of me. Ndikupei location tinde tese. Ndibatei ndikupei location tinde tese. Handitika ndibate kuseni permission 1 o'clock, but there's still time yekuti ugeze urongedze udi time ichiripo. Time ichiripo yekuti tifambika kuchete. Handiti right kuseni kuno kuzvozvo right now guys, ndiri paclinic paya nditika pasaloon boutique ndopatiri takamezha dumbu tose musuya uya tida kuona kuti dumbu riri kufamba sei. Inini ndakazviona ndokoti ndine great change tikachiudza ichi chakabata foni kuti dumbu rangu radzikira. Unoona regai tione kuti ndizvo here dumbu radzikira here kuita kuti vaya vanoda kuuya kunoku handika muuyawo futi kunoku support mwana wedu musikana uyu handika ari kuita izvozvo zvematumbu kuti asadichi kuti asadi kuti matumbo apere, especially majojotengi anonetsa sikana majojotengi jojotengi musiya guys takameshaketa chini nevakabata measurement yanga iri chini vakabata measurement paper tanga tiri pachi hai tape measure yatonora iwe chandra pa June tuna June atadzi tiri pachinas. Where are we? 42.8. 42.8. That data tripachi. 78.5. 78.5. Exactly. 78.5. 72. Yeah, 72. Not 78.5. 71. 72. Yanga is 78. Yanga is 78.5. Makadzokera ku live. Yanga is 78. Ku live mota. Yanga is 78.5. GT 78.5. That's tripa 70. That's tripa 43. 42.8. From 70 to 43. Aiwa. Serious? Ndikuti vakakuita manyokere mama kumba vana kurwara kumba. She didn't get sick. Zvinotanona 30 something. My inches. But yakunda kudaro pana pfeka trousers asingasakwaniri. Raizo kufita perfectly. My inches. But madonna. Saka nyasinyazo kukwiza stereki kuti zvinyazo next week nedane flat. Chinja tape measure. Saka ndinobochinja ndekuti inomeshandisa. Hey. Asi ndinoitete umeshandisa. Saka zviri kuita. Makasvika kumangani. Kumba kana ndaikuenda kucheresa ndi wait chete. Andi. Asi wait ndiyana nyanya. Wait ndakaita. Wait ndakazama. Nimatonhoro ekirimi weya ejelia ezvataka ndeme namo futi asi zvikurira pasina asi even yemurumbanidze izvezvi azi but now she looks slim. I told Daddy when we were outside that she's looking slim today. Ndikati kufamba nebhora zvinoda kuti pa4th session ndichakenda kuya ndakatsvakira kuti live motopfeka ndinenge ndakuya ndakutopfeka pinozi move out ndovesakaikiya kuti hapo clay inopfeka ikiya kana kujaidza mungagodiro dumbo rainda kasina igogo zvitedzera izvozvo slay grey ndiko kuti grenilicious aivasinadona shemu saka pandosvika kuhande ndapedza hande ndazama vanyanya nekufunga kuti tape measure imi yachinja kai aiwa ndomaziva tiri kutotsvaka iwayo saka vari kuda kuya kudumbu please come through kudumbu uyai namba ndichapinda futi muya handitika namba ndichapinda futi ndouya aiwa majairizi ari kushanda vasikana zvonakidza. Pane mwana watinaye pana pakutengesa groceries kuZimbabwe unongotaura unongotenga grocery rako rauri kuda anokudhilivharira. Saka ndichakukanira WhatsApp link yake ndonyatsotaura nezvake zvakanaka vano kuZimbabwe kumagroceries ese amunoda anobva kunoko anototengesa magrocery mungotenga magrocery enyu achikuvigirayi achitokudhilivharirai mufuge hama jairizi ari kushanda. This is beautiful
zvakanaka chaizvo. Zvakanaka chose. Sasa ndakugera ndebvu dziya kadzakati ndisagera. Ndachiudzwa kuti something is wrong. Ndozachera padzikangodai wondotodai. Pachokwadza chiya. Chema. Unotonevheni vanhu vanochipedza kuita vanengetarara kuchema cha. Asi singarwadzi makumbo chichi hayo yarwadzi because inoshandiswa strip. Okay. Kana wanga sasa live last time wangoona ngozvibedza padhuze. Chakiri. Kunoona kamera unofanira kubudisa zvese vanhu vachanasa kuona zvimeshini zvinoshanda sei and things like that zvisochinda. Kuitira wanga sasa live last time. Kuitira wanga sipo waone. Ukoshatirira kungobayo. Ati matuwa kudzadara chichiwitika vauya avanditi. Ora saka patakutanga ichi. Ndo chinopwanya chacho chinobvisa mafats edu aya mafuta from solid to liquid. Muchishiona chiti kubva muzvigodo kuendesa muliquid mvura. Saka patakutanga takudzokera ipapo pakubreaka. Saka basa racho kubreak hapana pressure yatomboisa apa. Because zvinhu zviri electrical. Saka maminutes edu takudai toisa pa 20 minutes because ndo chakanyanyokosha. Chakakosha ndeichi chine apa zvekuti tina skin hongu zvakakosha. Chakanyanyokosha izvi zviri tu izvi chekudraina mapedza ekudραina neapa. Then pa energy toisa pa 5 mode B. Right, takutambuka sadzokera hapo kuzvinasubuya. Yes, of course, Mositi Shatter Life, Bastokos will be there. Yes, I don't break a single chuka. Aiwa, mambo kama bruise. My bruises. My bruise. And I got to do kuchuka dumbuzi nzeza kudavirira futi. You are next. You're going to remove your cheeks. They are too much. That's mama. Rapere. Sakara topera. Rapera dombo. Dama instant results. Dama instant results. Rapera mama. But my loser shame. Focus 70. And I lose 50 something, 20 something, ma 28. Plus chimwe kamatura like period. Yakatrebeya. Panotungo chiti madhesi akadai. Saka uri like chanotora period yakati o. Zvamunoita zvitongotombita teta period. Ipa zvadai so and we next week ndozoya mwedzi wapera check chaiko. Kuti rinonyatsotora nguva tichinyatsopwana. Bosi tikakurumbidza hationi change. Saka ndizvo zvinotozoya musi wa2 kana kuseni. Musi wa2 function maneruka. Saka kuseni mo. Ndiri muJoburg muno. Ene madiaries ndakanga nakutokudzai madiaries. Kune vari around Joburg vese please vanoda kusangana Tilda vari kuda kuona Tilda please ndichakupai venue come and support uyai mumhoro Tilda meet and greet Tilda muno muSA. I'll give you the date anditika madiary garimbo iyi ndoda mboverenga macomments. Madiary ese ari muJoburg anditika madiaries ese ari muJoburg please vari kuda kuitawo meet and greet uyai mumhoro Tilda uyai musangana Tilda kuJoburg. I'll give you date and time anditika ne place kuti ndepapi mouyawo mumhorosa Tilda anditika uyai mumhorosa Tilda zvakanaka kuti tivagamuchirewo muSouth Africa muno kuti tivamhorosawo muchivasapoti yamunovapa paipa yakuningikiri kumapeji kwavo mungoitadzawo in person anditika food will be available andika food inenge iripo muri kunzwisisa madiaries food inenge iripo. I'm inviting only madiaries. I'm inviting all because inini ndinde nati Tilda saka inini ndikuinvitawo madiaries inini personally kuti madiaries instead kuti tive tuna Tilda we need you to come. Vari kudawo kumhorosa Tilda uyai mutoke mapictures navo uyai muvaone uyai museke navo uyai mudii hanoona hansidai sikuvu Efrem hanzi zvokodzere simeri hazvidi kuti unyanye kuisa pfungwa dzako ipapa because chimeshimba pachinopwanya maningikiri pane discomfort inoita it's not pain as such but chingori yes mai mabonzo TV iTV ipi toda kuifollowa we mai mabonzo muri sei hanzi mari yakaoma chibharisa shamwari idla mari yako shamwari gani zveyangu uri mpenyu hazvirwadze but zvine ka discomfort chete yazvinongoita hanzi ndichakupai time nevenue muJoburg ndichakupai tiri kumbotry kutsvaga pavenue pakanaka pekuti panenge pari safe for munhu wese.
can do that. naichibharisa saka iwo makore sewaindiona uchindijairira waifanira ndamari ndemari ini shamwari so waindijairira waita ndakana keshi ndidayo ini ndiri bhozida zvino ndikadaiso ndidayo ini hanzi how much kudzi unoitwa nemasessions uya uzonzwa wow hanzi ndiri mudhari dzakakwana ndakavhurawo peji rangu that's brilliant rikandipine Wow. that's good monetize the page. By the way, indai munofollowa Mai Mabonzo TV. Muri kuda kuzoita nezvei Mai Mabonzo. Hanzi vako Captain here. Aiwa ku Captain vako vari kuJoburg so far. Muri kuita content yei Mai Mabonzo. Muri kuti muri comedian here muri chi. Chopisa but not hysteric posture. Unongonzwa ngikiri discomfort so like unotonzwa kuti pane something chikuitika mudumbu like chine discomfort achinenge chinacho. Anditi wedu ngatisapoteiwo Mai Mabonzo mumwe wedu vakavhura peji ravo anditika vakavhurawo peji ravo varodawo sapoti yedu tizoona kuti vanoita nezvei kumberi ikoko anditika Emily chipone ngwagona madhairis uyai anzi ndiri kuita masikisi ndiri kupolo that's good wotipawo masikisi tionewo kuti uri kuita nezvei tisekewo tese anmona tite tiri kuda tinovasapota ande tinovasapota back to the phone tipe foni yako back kana wapedza katora foni chamwari alright tisapotewo aka ndokamubhebhi kari kundiitaka ndokamubhebhi kacho kari kuitaka Hello. Alright. Mutore makashana chaiko visits asi ndifuna mufeti yangu yakazara ipapa apaka ipapa nokuti ndiri kutonzwa ndinofila ndinga ndopane feti ipapa ndakawanda apoba ndakawanda zvinhu handakakona kuti vave nestress saka vadzokera varingiri siwo vasvika nhasi vasvikasemba asisakatovadosi zvotodai zvotodaiwa kubuda asi zvinozoenda pay time use anova uzokangari but that pay inenge sisiri like before kuitika zvikanga muti zvekumhanya asi zvakaoma I know the pain. The pain I know it. Sure. hashinarokushaya tafadza wakazowadi kwakazoenda kwao anga atiza Pressure right. Right. I'm not sure from where I'm at. There is but azodi actually that is wakafa kuya kune mudhari zvakaenda kuya wazoregere kuya uya kuti ubasa chauya rangodumbura fambwa ndakakuudza kuti ndikati iwe umbone kuti ndibari mwezoro chichi unodumburangu radzikira zvekudaro
Shikane mageni kati dress randakapfeka musiwoyo. Ndikati dress ndasingasaripfeki ndakasingasavhara. But akatondipfeka ndikavhara kati chokuzadesi chitesi kana chiti bvisa yari chakwadi tsvagai munhu wekupa. Ndasingowarivhara ndironi. Akati ndikati dumbu rangu rapera. Ndikabvunza chidaro. Radona. Apa tinoti papera radona. Radona ndokutopera kwaro. Ndokutopera kwaro. Nditogaya kuti ndine mabhegi hembe dzandakapa vanhu panaenda kuzimbabwe paivayadatsenga. Let's hope kuti handizosviki pakukuslima kusvika pazvienda pavanhu. Ndasara nemazikuru aya akatenga manyuwani. Ozodii? Kunoautisawo wodii? Akuchadzokera ukati basa rematera mungadii? But turaenda shinde. Ayoro musana rashandi wane chivheki mevheki. Plus nawe yaketika takashandisa matactics ese kawana. Rakashanda paya. Rakaita red. Mbakata mazuva rakaita mablues red. Ndinozviziva kuti aringasingambotadzi. Just today she's looking slim. I was looking telling time now. Ow. This made on your hand. What am I going to do? What am I going to She said I'm beautiful and I know I'm beautiful. And I know I'm beautiful. Every second. Sisodika bosi ngakumene smela lufunga wari kuzvinzo pamatanga kuti zvenyanzi anozvashogere manje do you hear Shona? Yes. Uribo unanzani Shona badiwe unononono kuzini kana going. Social media, we say go sleep. That's when I think that's what we sleep. Since we comes over I thought it was this. I'm sure you're not going to I don't go right. Plus, chino batsira kulusisa appetite. Because ndakasingasadyi ndozvakaita vatapandasina ndambodya mazvokudaro haakudya kana chandaitodya wesimastereki mafruits kwabvudza mwana wangu mumwe retorati chichi tukasombokubika ngatirarei ngati just eat like food totodya namadudhu chetu torara tisina appetite toluzisa appetite number 2 inotosurprise zvoti Plus, I told you that I want to pass. Hey, the partner of Jim. Looks like a more brave one of you, and so to go. But to be busy, a little good and joy, the partners go man and walk my 5. Okay, to be a Cosmo City. Pale mungu kama unamwona zile mungu akashuka. Bashuka pamoja na shinda basa. Yesu basa abi paralyzed. Katika mtembea wote na sasa ndio. Plus no responsibility wana we are married. Let's say with this.
uri kuirana here kudheni and the character negative about me, but we do this one is just still on the guy. And then I just make it in my if I'm going to get married, I need to ask my father. Like your father. Like my father. And the woman father. But we keep on. Yeah, if I'm not some I'm going to have a wish for you. I'm going to phone. Said the mama. I just don't know to be the thing about it, but I think I'm on here. I'm not sure if I'm going to see. I know about Askini wari bata vateko zvinhu. Vakaonekwa icomplete yekuvaka mugaraji. Saka vakavaka mugaraji. Vakareba zvoita kuti ndopedze izvozvo. Kudheni kudze contract. Nzani muno muZimbabwe nzani. Sima mwana nobhadhira yasikana. Aiwa. Muzi asi kuti ndinodze contract. Like uyu fani. Ane anoti fani anozikanwa like nemarima. Kuti handizoti because makapakumakona makakasvikira anoita zvinhu wacho. Saka iye fani anoudzwa nevanoti tine project kwakati zvinoda vanhu iye like is immediate but vachatoshanda nachibhusa kumakwavoitira nachibhusa zvitakuenda nachibhusa anotangobva kubreakfast anzanangosvika anytime guys are you good andorita tiri good but unongona anobvangotinga kuti amuna right kazanodhadha vanoshomushomushairat chakaikwa kushandiswa muzinga Muzinga vamwari. muzinga ibasa varemunoshandeni zvatiri Zimba. Kana utoka kuita medzi kuti ndakupuwa mari yangu indibhadhara ava. Vashandi vangu ava. Utogodziwa mai mwana. Utokuita zvimastori it's 1 million. Utogodziwa. Saka veiji yupi nemo akashotwa nemo. Mukobho andichibasa renyu chidiki chakangona ndichamona padai. Asi vanhu vakuru vana vadiki. Mama doer ngako manje. Wauda kubata. Ndogara Vari basi. kubvunza. Kugara basi. Kwaichonzi chimushini ichi. Hanzi chinonzi cavitation. Mushini unonzi ichi process iri kuitwa apa. Inonzi cavitation. Was 6 in 1 machine wacho. Hanzi machine unonzi 6 in 1. Anditi. Ehe. Unoita maprocess akasiyana siyana. Hanzi a tape measure doesn't go up to over 60 inches. I want to vaiona iri pabank. Asi wakaiona wani yari payameno. Aiwa hanti iri kwere tape measure yedu. Tora tape measure varadzidzi. Sorry ndakubonesa. Iri kunoku. Varatidze manumbers. Ndozoti ndiye dumba isiye kusona. Ndozoti isiye weight. Utsake chibareta kwai machine kwasvike zasi kwei ndiko wakatosvike ku. Mukutocha aisvibira padhuze vaona manamba anotodarika anosvika kuchi. Hanzoti vakavhara chikoro vakazara chikoro. Iyi tape measure iyi inosvika kupi? Waiona mira famba nayo kwidza. Aiwa famba chinda nayo ndana idze zvauri kuita izvozvo. Uri kuona uri kuti haisviki 60 iyo. Iyo ukiona yatoipa 55 iyo. Waiona iyo 60 iyo. Waiona famba iyo 60. Waiona tape measure iyo 70. Famba iyo tape measure waiona haisi yehembe iyo 80 81 83 iyo. Waiona iyo tape measure iyo 98. Waiona 100 chapti. Kuma centimeters kuseri tasa iyo. Andikuona.
Kuzoti indi fit. Tukumesha fit. Iyo. Body fit kwete kumesha waist kana hembe kana chedza katosi. Waiona? Aona. Mutoneta wona kune. Ndakukunyetsa so. What's the difference between 3 in 1 and 6 in 1? All right, Hans, what is the difference between 3 in 1 and 6 in 1? Ndiri ku Randburg. Ndiri ku Randburg. Emilda, tiri kuzama kupwanya mafets ari padumbu. Mafets ari padumbu. Ndo atiri kuzama kupwanya mafets ari padumbu. Ndo yatiri kuzama kuita shumba resi iri process yekupwanya mafets padumbu. Process yekupwanya feti padumbu. Ndo etinayo. Hafadzi zviri kuita wena uite utange live uone ndamezhiwa ndakatodonha madumba papa ndakadonha ne20 something centimeters ufunge ndasatomboshifungiri kana neni harakadonha ndakadonha harakadonha padumba apa famba chaiko hanzi ask kuti mafibroids haiwa hazvina effect nemafibroids but havagadziri havabvisi mafibroids vanongotiredusa dumbu tiinhingiri amene sezvo ari magetsi inofunga kuda pamwe mafibroids anoshiringawo paoneka andizivini kana muchishesa magetsi kana unawo hashiringi mukati pamafetsi chete mafetsi atishungurudza wena jojo tengi shumbresi jojo tengi saka nezvekuzama kuti vabvise feti padumbu kosi jojo tengi inonetsa komana jojo tengi ma1 hanzi how long does it take to remove 5 kgs? How much does it cost? 5 kgs unedumbu rakaita sei emuda imelda unedumbu rakadii 5 kg une chibhegi here chedumbu iwe vanoita pasesheni mari pasesheni yegega unoluza 2 centimeters inoda kuruza 2 2 handina kuruza 2 ndaluza more aiwa ndinoti pasesheni like totiwauya izvezvi ndokuita izvo zvanenge achitopedza unenge wadonha but kumbawa kunodetoxa futi anowedzera kudiki kudonha saka unoluza kana kuma5 inches hai ndakalusa pesesheni vanoita 1.4 per session 1.4 per session ndobhadhara futi like per session it's fine anenge akubhadhara 230 tohutiwana nepamwani vasina mari yakaungana kawanda anenge angobhadhara 230 alright ani muri kunzwa hanzi anyone with help ndakuvara SIS MELLY. I don't want any help per page Melody, let me ask you anditi wakaziva sei kuti unawo iwe mafibroids wakuvara pai tipe masymptoms acho emafibroids uri kumelody sitima wakaziva sei kuti waziva sei kuti une mafibroids timbotangira ipapo waziva sei kuti une mafibroids bozi kuti ndakuvara nemafibroids waziva sei ndikatinzwa pamwe anenge akaudzwa nadokta da kuziva kuti hanzi how much in US dollars 1000 something I think it's less than $100 mari yacho yawo itoripo tishere nyaya yako yemafibroids wakaziva sei kuti une mafibroids Hey, 1.4 per session. So ukaita asabranorodza ndiwo ati oti Jeko I had them before okay I went to the hospital they diagnosed me kuti aripo also ndakaenda kwadokta vakaona pascan alright Melody waona pascan dokta akuudza kuti fibroids kana wave kumba chii chimwe chaunonzwa papoti yako chimwe chaunonzwa kuti chiri kuti chinokudistebera chanokudisteba mafibroids aya chii chanokudisteba chii mwana here kana kuti chii hanzi tipewo conduct please alright ndichapinda ikandikera ndatongopinda pena ndisi
mutaura naye pawhatsapp izvo unoda kutenda kamera isendo kunyora 08 061 33 33 74 210 Saloon boutique. Ixo, ndobva ndapina manje number iyi. Ese foni yenyu inokata dai. Ese make makapina nyo. Haisiri. Moku asaina simawadi zveshamwari senge wedhakani yakatodai zvayo unowasa unotsva unowasa unotsva. But thank you my sister for thinking hey but masana saiti kandi haiti masana saiti haiti. Okay, hanzi I have abdominal pain pazasi pedumbu apa panorwadza plus kana ndakarara nemusana ndotonzwa growth ndikabata padumbu pangu apa chinonzwika chakura choda kubviswa ndaunobviswa ana basa vasaimaninikire. Thank you Emilda, thank you. Unoda nobviswa ndakaitwa ope imasinus 1 ndakaitwa ope imasinus igore ripi kupaya 20 I think 2016 kana 2016 ansakanganise ndakaitwa ope kana 2015 somewhere there ndakaita ope yemasinus yemagweshu kwa yemasinus ope yemafibroids ndikadobiswa chibhaketi chakazara. Ndikatobiswa chibhaketi chachakatozara chibhaketi chachakatozara. Chandinoziva mafibroids anokudza dumbu rako rinokura kana uine mafibroids anokudza dumbu zvototi vamwe unotogona amene vamwe vanotanziva itonzwa as they wanted to remove. Saka chiita mwana iko zvino kamelodi uchichozvara mwana vobva vabvisa chibva wangoita mwana iko zvino. Saka pariri fibroid rako ndo pakaipa rakaita padhuze nechibereko kana kuti pachibereko saka vanenge votobvisa everything kati. Saka chiita mwana 1 wobva zvitori safe kuti vakubvise. Vanhu vakaona ndoziva inini vakabviswa chibereko ichi kana asina tokudza unoti hautozivi rakatokuta kudai mai mwana ende zvirwere hachabatiri zvirwere hanzi unoziva. Chibva watoita mwana 1 izvozvi itoita nhumbu nhasi andowana inoita nhumbu yako nhasi. Kana wapedza nhumbu yako nhasi wotozvara mwana wako after 9 months pavanozvara wobva wati machipedza kuzvara wobva tichibvisai vanobva watobvisa 9 months dzosvika manje ndanobviswa sha because anoshungurudza vanhu aya ndisatani mwetsvina mafibroids aya anoshungurudza aya anosungurudza plus hanzi over bleeding. Takushandisa ichi manje chatakushandisa ichi takusunga skin nekusuppressa appetite saka tongoisa melody. Saka kana zvatodaro kana zvatodaro nezuro ndaita week out gym sana straight saka kutodairira kana zvadaro melody now kuti zvakutasa konziva that means pariri pacho pakatoipa my sister enda nobviswa because anotadzisa futi kubata nhumbu mafibroids anosiya. Unoona ichi ndo chakushanda ichi kutasa kuti muone takutaitina skin manje idzoke rite diki because pai patapwanya paya dumbu rotatamuka rinotatamuka saka patakuita kuti skin yedu yaichibatana yatambopwanya plus mime mamakagara zvimafeti zvezviya zvakaoma mime masara kamani zvimvura saka takuibatanidza manje skin iya panga pasina feti nepane feti zvochisangana pakati poita padiki sanongochongosanganisa chisopo apapo mabelly button plus icho chinobva chasuppressa appetite zvokuti haudyi zvekudaro unonyatsoona uchenji kuti pane zviri kuitika. Uyai muitwe vedu paRandburg apo vasina mota munondiudza ndombonetseke ndonokutorai watora mota aiwa ndowatora don't worry torai
munongotudza munongotaura panhamba dzapinwa totaura ipapo pawhatsapp then ndobva tadi tobva taita vanenge vasina mari yekubhadhara ka1 like kubhadhara 1.4 ka1 unongoshingoti pawauya ipapo bhadhara 230 pawauya bhadhara 230 because pamwe inonetsa kuunganidza 230 per session kuti zviite easy tizvozvo chaizvo maona kapatsavi right saka teerai munzwe chandoziva panyaya maoption panyaya yemafibroids handitika mafibroids chandoziva anoita kuti uite overbleeding handiti period ukatarisa maperiod piri panoenda kuperiod yako normal period normal period yako hanzi how many sessions 6 to 8 6 to 8 regina zvodhipenda kuti dumbu rako rakura sei anoona zvamaimboti 171 170 kana iri chichiri che1000 checavitation chete process yese ndoita 1.4 tichishandisa futi nekuzokudrain melody handisi kuzviramba kuti maybe panogona vanogona kubatsira handisi kuzviramba hangu but chandiri kunyatsokuona apa ndiri kuona soti handizi ameno rinenge rava pachibereko manje padangerous kuti ungopiwa zvinhu nevanhu anoona ungopiwa maresipi nevanhu shamwari talking of chibereko chako panapa zvonetsa I think kutedzera zvikwadokta zvitori right because mwe nomwe achakudza zvake uchitedzera semunhu ari desperate kuda kuita mwana zvinozonetsa andoona saka I think follow the doctor's orders andoona because mwe achakudza kuti imwe chipotsa chibereko chadamageka uchimwa zvinhu zvakasiyana siyana anditi wazviona saka inoita overbleeding nemafibroids anomaona dumbu kukura kuita kunge munhu ane nhumbu ati mazviona mafibroids iwayo so anobviswa but tinoda kutaura chokwadi guys mafibroids akabviswa musafunga kuti anoenda zvachose haaendi zvachose anodzoka mafibroids anodzoka unochekwa after a certain time after some certain years anotodzoka ndo zvinoita paina ndo zvinopedza dumbu anoona anodzoka mafibroids haaperi zvokudaro anotodzoka chete mafibroids hakuna munhu andakaudza chikwai ndakabvisa mafibroids angu akapera anodzoka mafibroids anozodzokawo maybe asisina kukura senge zvanga akaita pakatanga kubviswa but tinge turimo turi chidiki so anoona turi chidiki indakabviswa chibhaketi chakazara i chakatozara chibhaketi ichocho ndakatochekwa pasaidha pakatobvisa wakaita inonzi kwai chiiwe amene kwai inonzi chikuprocesa cho ndikatomavhunduka kuti zvabuda mudumbu rani zvikanzi mudumbu rako toti Once I saw a lady who bought that electric machine on Amazon, she was doing it herself. Oh, okay. Even at home, it's long, but I think she's licensed. All right. Sometimes my settings are changed. My settings are not squads. All right. I'm American. Because America was really easy to go. You can't. Apapa kuti hauna yesi opa mari badzi zviri sei sei hanzi kubvisa chibereko shamisa vanhu vanobvisa zvibereko vanhu vanobvisa zvibereko torarama a very normal life wena ufunge nokuti sometimes chibereko chacho chitori dangerous pakana chiri pamunhu kana chibereko chako chine problem it can be a danger to you iwewe saka madhokotors akati achitoti ngatibviseika otobvisa wakadzokera back to kune musikana wamukadzi wandaiziva aifa vediwe nechibereko vediwe aita akapotsa afa nechibereko kupotsa afa chaiko chaiko hanzi I stay for long for the next session I stay for how long for the next session probably 2 weeks I think 2 weeks 2 weeks tunyatsoona change rangu raidzika ini paida moyo rangu radzika ini rangu radzika munhu akarwara nechibereko yeye vasika kupotsa atofa indasazvisi hapana chinhu chiri pabhodhi chisingaurayi guys kupotsa afa but achiramba kubvisa chibereko ndoti ati ngabvise chibereko murume wacho akazoita zvokuti zvenharo kuti chibereko chinde kunobviswa
ndobva bvisa chibereko mukamoneko zvomuramba ivi andotaura kuti naizvo ndakapasa ndatofa. Sometimes chibereko chinogona kutokuuraya manje kutoita danger pabhodhi yako iyoyo zvokuti chikatanga kushungurudza ukagona kugara uchibleedha kunakidza unotourawa nekugara uchibleedha usipesa usina ropa chibereko chinenge chizviita icho chizvikonzeresa isire kuti ubviswe hako. Andoona Grace hapana chinhu chakambosiyana. Bvunza varume vane vakadzi asina zvibereko hapana chakasiyana. Hapana chakambosiyana ukavabvunza tokudza murume kana asina tomuudza kuti handina chibereko ndakabviswa hatozivi. Mafruits of it. Kana asina tokudza kuti ndakabviswa hapana murume angachikoti zvitori normal everything. Saka ndakambonzwa ndachinyeperana tokwanzi zvinozodai zvikozo inema chaidzo. Hanzi chibereko chinorwadza ini chaindirwadza hanzi ini inonzi lesa lapo handi lesa lapo. Alright, ine 3 alright, ine 3 handiti vanhu vanodedza zvakasiyana. Chinozoti izosiyana kudedza handiti munhu like anenge achitaura treatment yakunoita ndokuenda kucavitation bhozi ukati cavitation machine inobuda but unenge kunyanyemborisa chiendipisi chiye chatatanga nacho. Vamwe vakati laser lipo ndo izvi ndo zvima laser lipo section izvi mapads izvi ndo laser lipo kungodriniwa kudetoxify unenge wazvibhena mafats kumba. Saka it's either inonzi laser lipo vamwe vanoiti laser lipo vamwe vanoiti vanodedza according to the what to the handpiece vamwe vanoiti vacuum suction according none handpiece izvi asi ndizvo lapo suction ndeyekuita operation handi suction ndo iyi lapo suction lipo suction whatever ndo izvo kubvisa kudetoxify hani ndo yachapedzera kuita yachaivaisa memanja. Saka vanhu vanodedzawo according netreatment yakunoita. Hakubvisa chibereko sometimes the best kana zvanetsa because unofa uchingoti ndoda kudai chinokuuraya chibereko chibereko chinokuuraya manje atikutora chitinyonyeperana guys chibereko chinokuuraya. Saka kana wafunga kuti ingobviswa kana wanda ingo just go and remove it ingwenda unobviswa chibereko chinouraya ndochokwadi. Anzonoita mwana here nemafibroids vamwe vanoita vamwe havaiti mafibroids umwe anoita umwe anogona kusaita zvachose nemafibroids. Hansaka ndozvokuteki here kuteki kunei ichakupisa zvokuteka handisi kuziva ini dzimba dzemapo ndezvipi zvokuteki ndofunga chaitengeswa nanokuteki. Hanzi mari yekuluza weight 1.4 but you can break it down kuti pese paunouya pesession wobhadhara 230. Motizoni panoyambobvunza kuti makamboti 171 nenyongori cavitation chete but tikutaura kana zvakasangana neleza laipo pakuzodrena zviri tikuta zvakasangana nekuzodrena that's why tikuti 1.4 ukabhadhira 1000 wotoraiti nini chimondibvisai chimondibreakai mafetsa aya it's fine unoite kubreaka but unozopinda busy wega kube kudi yekunwa mvura kudi kuti detoxify but kuno zvezviri easy tokudrena panapa that's why ichizoita 1.4 because it's 400 kudrain so that's why itazoti 1.4 woita 230 asi kana uchida ne170 kungobviswa kungobreakwa chete mafets it's up to you also. So you choose which one you want but the combo combo ye1.4 then cavitation ingori yega iyo leza lipo kana ingori yega itoro neamount ayo but vanhu ringotaura maamounts ayo anodi ezvinonyanya kushanda zvatiri kushandisa pana SIS MELLY izvi. handimadzikisisa hanzi zvekuteki ndezvemagaro kuhospital chibereko chinobviswa kuhospital. Inzwa uyu inzwa hanzi ndine 3 weeks ndichibuda ropa and dzakawandisa kumanaiwa dzitomboiti ini ndichiti hanzoradziwa nemudumbu nemusoro please muri kupi ini ndiri Cape Town muri kupi aiwa tsvaga rubatsiro cha 3 weeks hadziiti dzakawandisa ayeni unogara muRandburg okay namba ndakapina apo tora namba inonzi Saloon boutique iri mumadheudheu ame mumadheudheu muno maiweka kunonzi kuchi kuBackbron kumadheudheu mukatikatu izvi hanzi how many days is 8 to 6 inonzi sessions
matama vanoita ndakaona muridzo pana chitiwa matama ndizvo tumaiti matama waita musi matama wakaita musi matama vanoita matama ndakaona muridzo pana pane matama akareba so anga ane matama akareba achiitwa arikutoitwa achigadzikwa matama achigadzikwa matama ndakatomuona achigadzikwa matama ndakamuona ndakamuona achigadzikwa matama ewa 6 weeks 3 weeks dzakawanza chongobuda ropa indakwadhokuta muningini kunonzi kubvisa chibereko kwadhokutaka unonobvisa chibereko namba ndakapina Clement namba idzi dzakapinwa namba dzakapinwa idzo anzi jeli inonzi iya mukushandisa anzi ultrasound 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 inongoshandiswawo 1.4 Monica 1.4 but you can usina cash unongoita masessions 230 uchidaro masainasa chero yabva nyorawo mesi kuti kosi voice maitwa sesimeli asi muri kuti marwara masainasi mesi weather isikuita ndakatobloka iwa ndakatobloka mino ipapa iwe kuti tape measure chaendo yatanga kutonhora chai chakumbira murungu aisendikiri chamuno okay hanzi what are the side effects of the treatment? Not even no side effects as long wayanetsambe kwa doctor but kana une epilepsy you are not good for this treatment. Epilepsy because inoshoka mudumbu adunyepa sisi mina ndozvinza nechitanga kwaita ndonzwa nzeve chidai maclients anotonzwa nzeve sitodai kuti maybe nhasi nzeve dzangu saka inoshoka because mani epilepsy remember magetsi kudididi kwazvo zvazvasangana nemagetsi edu aya munhu anobva atofa so the best thing kana une pamwe disease yaunoti kuti danga wavhunza doctor wako usati wadi wauya netsamba kwadoctor kana une machronic disease like maybe diabetes because diabetes yangu like it's severe but kana iri diabetes so imwe yekuti you know kuti haikudonhedza ididi you can come but the best thing when netsamba yako kwadoctor first tonoti are you eligible for it? Ilesa don't pay Ilesa. It's money. And then you say I don't Hans, what about if you have a chronic disease? Chronic disease yacho iripo yandoenda taura kuti inonyanyonetsa epilepsy mamwe chronic disease anabasa epilepsy nediabetes zviro zvinhu zvakanyanya but kana uchityawo tanga uenda kuna doctor wako anopa matablets ako aya and womubvunza kuti ndoenda here kunoita kana uchimupa nhamba dzangu mupa otaura neni nesotaura nai ndichimudza about the treatment oitoma research ake wochakakosha isi mari health first chakakosha unozofa panapa tamhanyira ngoti tite mari ndamaona maresults aye ndamaona ndikechituaka first day pandakaitwa ndapedza takamezha tose pano palife ndikaweya ndikaita dumbu rangu ndikati 78.5 ati 78.5 nhasi ndaroiwa ndaita 43.8 same tape measure iyoyo 43.8 Hanzati padiska shambiso wachika zvokubvisa organ wagwata wena unoziva kuti shambiso kana ukaita accident chake chako kanzi gumbo raparara vanokubvisa gumbo vanokuchera zisa chare vanobvisa kasi munhu achitorarama zvakanaka ini handingambochengeti chinhu chiri kutondinetsa ngavabvisi vanobvisa ishamwari yangu ine South African ishamwari yangu anototi anotaura naestri Grace haana chibereko akatobvisa zvose ndiyo ndaitobvunza inayo Grace chikanzi hapana kana murume anozotomudza hapana chandofila hapana chandotoziva exactly
ana chinhu yakazvapa rakasimba kudai panapa ave nemakore akabvisa anoti chakabvisa 2012 Kelly, can you please pass me 2012. the towel? Any towel from that basket? No, big one, so big one. As I gave birth November last year, my belly is still black and that line richly black. Should I wait a bit or joy tight? Hansa Shinabasa, you can come. Should we ita opa? Hansa book me Monday. I'm coming. I said the number will call. Ya taurana iron. Taurana iron. Taurana pa WhatsApp. What's about phone and is busy. So WhatsApp I got your message. Oh, Brenda, ask not if you can be that big. Brenda, we are the people of Garaga. We don't have the people who are giant. You don't even know that. But I don't know that Garapa line. Can I know that? Oh, many more giants. Look at it. Because maybe I go Garapchita, we can get it in here. It's because I'm not going to want. Can I mean first, depending on what I buy? That's a Fundugas. I went to people who die because I giant, Brenda. Oh, you wait. Giant didn't remember. The guy is a Buddha. Can I sling one or all right, Mira depends the chance my centimeters arch. And it can tell you my centimeters right. Mira depends the teacher my centimeters arch. I am an inches sky. Mira teacher my centimeters arch. Giant did takudraina manje detoxifying. Kwako good to buy underarm. Tinomati underarm only. Underarm anobviswa futi but tita kushandisa aya madika because skin yacho iri sensitive. And so if you want to book, use your WhatsApp number. Yes. Yes, Shumbres Dabdarika, Shumbres Imbomira Shumbres. I don't think I picture I got this. Don't have to be the picture I went in. I took quite your skitty green. I want to have Darika Shumbres. Uri Jaida, but I have Darika, Imbomira Pichana. Darika Shumbres. Darika. Iwa unadumbu kashumbrisa unadumbu iwe une session yanga zvakanaka session is 230 but iwe kachimbo bhadhara session yacho yese andika 1.4 upedze masession zacho unenge watopedza masession zacho ese 1.4 aiwa zvematamba zviri different andi mari dzakasiyana matamba dumbu wadzati chavaisira vakataura namba dzangu ndivapa price this torai namba mozopiwa maprices zvese and everything vachimurisa una dumbu iwe ndozvamanakira akata bhodhi yako hauna zvotengi sesu kudai andoona apakapa last time dumbu rako raitambatamba neicho chichikachi vangachibvunza kuti laser lipo vaya ndiyo iyi yatakuita saka umwe anokwasango yazongotwa iyo ichechi achidangodhirenwa chete achiziva kuti pamwe ndozvaitira kujimu every day kuchangosara kudhirenwa chete but hachisi chiri slow than kungoita kutanga necavitation kuita the whole process pedwe hanzi nashaloni nhamo dzosiyana kumari esango tinoti deita simbawo nhamo dzosiyana mino wangu haisisuka titodawo kuonda titodawo kutoslima ndinangu ndotoda bhodhi maititi chaiwoiya ndiani ndichitoda kaslimu kapoteauriwa ndotoida but haya tichasvika akuya hatizosviki hai dzenyu idzi ndotoda zvibhodhi zvenyu zvamuchemberika ukachinzinana ukaita mwanakutopera chemara kupera basisina imi vanhu vakasimba midlai mapotatoes anoda kusimba idlai mapotatoes nemurivo hanzi tiwanze macalories idlai mapotatoes nemurivo sadza iri musamumiregula sadza nyatsorikita isadza zvokunyatsorikita chaiko chaiko manzwa plus kana muchibika chikafu chenyu wanzai mafuta
mukabika maguru musabvise mafuta mukati abika mazitumbu acho aya idlai munozotiudza mudzoke pano muchitiudza after 2 weeks muchidla izvozvo kuti hamuna kusimbera munosimba asi munosimba nedumbu zvizive dlai mapoteto nemuriwo zvinoita gaitiona munoti anobata foni agara pasi panoti abate foni chegenikubatira duga ita chaoni chingoda zvinonyoneka kuita vachitoita redi mukati murike ndivhonikuona yakurodza amukona malaits aya ndio maradians ari kuenda mukati machidi aku like apa ari kuconnecta ari kubvisa feti yatapwanya akuibvisa manje then ichazoita kuti tudiki manje 12 fatic drainage kuti basa rachoni tinozobetsera pakudhraina manje ndotoshanda pakudhraina aya anobatsira pakudidokisa pakubvisa kwaari kwacho kwanenge akahwanda mafetsi aya dumbu rangu rikupera guys auna kuona iwe kana mapedza ndakamirira madhansi teko nhasi ndiri kumaraini zvandisi kuita tiktok ndozoita mangwani nhasi ndiri kumaraini saka ndiri kumaraini handina chilaiti chiya chilaiti ndechilaiti changu chandakatotenga zvedewe shumbrezi chokutoitisa matiktok munhu oti kwaherega matiktok indakatotenga chilaiti hazviiti ndechilaiti chasara kumba saka ndichaita kumba rinoperayo kuzinouya ndatodona chaiko ndatodona iwe shumbrezi anaona pavhidhiyo yangu kandakaenda kutiktok ndakati tachijaiva haunaona kuti dumbu ranga risingasasiso kuonekwa sezvaraita inosa mavhidhios angu andaita ndiri kujimu dumbu rangu rinobudikira raitooneka ndisina kuisa belt tasa tiktok yakusara nezuro yaya ndakatamba yarisina dumbu unoona difference hanzi ndabvuma dumbu riri kupera yes tasei padhenzi ndakaita ndichitamba ya guys dumbu ndakatoshamisika neni dumbu harina kutobuda zvikunyanyisa kudaro hanzi uya trending shape hai murega ndakatotenga chilaiti changu ndinyatsotrenda zvakanaka chilaiti ndakatotenga kuti ndinyatsowana kunyatsoti ndinyatsotamba tiktok zvakanaka chilaiti handifanira chirim light chiya ndakatochitenga chihombe checho cheraundi ichi kwai ndatoti mune dumbu kaini hatiwazviona handina dumbu ini ranga ridumbu riya rashewo so izvo zvina ndichitrenda zvakanaka zviro hachatotrend nokuti ndaakuvharirwa nenyaya dzanangoni idzi dzangu kunyanyogodze nhema idzi nana echimetro kundivharira spotlight yangu mazuva 2 akura yanaichakutrenda zvakanaka zvokuti ndini ndanichirira kouyawo dzimwewo kana kukauya dzimwe kwanobva wambotomira kutrenda kombotrenda dziko izvo zvikuru kutotrenda yani yekwangoni ndoyototrenda ipapapa ndoyototrenda indamboiswa pasaidi zvinhu zvacho ingade yazombomira azotanga next week scandal yake ndambomanya mafollowers anenge ambowanda nani guys zviri fair izvozvo ndinani chimari chimuti posapo ndina ndakachitakura chimuti changu ingade azotangawo sundaywo kana kuti saturday oitawo yomuda sunday inadhidi scandal endi kuchechi ozobudisa yakewo next week iwo ndombozorora tichinjana kudaro ungubudisa isandanyanya kutrenda nokuti ukatrenda kamafollowers anowati izvozviona kuti nhasi ndafuma ndiri panhamba ipi kutiktok naimwana haasi kumira mandingi followed you ndingi followed you iwe ukambofuma kuseni ne300 followers one night manje ndinoenda toverifyiwa rambai muchititedzera guys manje ndinoenda toverifyiwa guys ndokupaiwo mari chitodla tose ndivharidzira spotlight yangu ine zuvawo iwe zuva imbomira mubudisawo chako ndakabudisa chakoma wako akabudisa chake pane chimwe chazuva chandakaona chindototrenda wari mumota chaitamba haisati yamira achitambisa pasaidi apa west so imbomira hatidi munhu anodzima light reumwe munhu imbomira indimboshaina ini ndimbotukwa kana ndazosvika paweekend ndichitukwa ndichishaina weekend ikapera kozoitawo motrendawo next week wototosapotawo yenyuwo kuko ndekunyepa iya makaita inotonyatsoonekwa kuti ndekunyepa iya
hanzi kwasara matama kufacebook midway matamawo kariko nai zvakaoma sana hanzi what other services do they offer mamwe maservices masaji vanoita zvemamasaji uno masaji munhu kuipo masaji zvemakumba kwesikana midway ine makumba anondinakidza kumasaji asi zondogona kutovata ndiyeri yakuti mari dzamasaji amakumba ndobva ndatombovata ndikuti hazvitekinesi ndakavata makumba ndinakidza kubatwa makumba ndinakidza kubatwa shemu pasipetsoka pasipetsoka pandinakidza zvo matama ndeaya machicks mahlami anonzi mangi mundekisako aziyatsosashona vanhu ngatiregei kuba spotlight dzevamwe vasikana kana munhu ari paspotlight mboregai munhamaye nechimuti chake odai zvokongofumawo kwakabuda echimetro ushiya kuti zviri kufamba sei handiri kufamba mani handiri kufamba nebhora zvo zvapera zvandatokangamwikwa so ndatokangamwika kuti ndaachitrenda 2 days dzapfuura shumbresi ndatokangamwikwa hapachina hwadhololo zvatopera vakutomirira futi staira ndikiri nyuwani yani ndabura futi vachiwana kumanya nayo saka ndichabura mangwana ndobura mangwana zino ndosha zviri kufamba sei ndikutobura mangwana because izvo zvingatokangamwikwa kuti ndatokangamwikwa so hapachina chiri kutombosora zvakatokomendo zvakatodarika vakutomirira kutomhanya nezviri paspotlight zvinyuwani izvi anowana plus ketiwo ngachitawo live ndo ichange ichitopisa mastrito achitawo live neminino yake vachitukana saka ndo inenge yotomanyiwa nayo navanhu ini ndomboiswa pasaidi zvacho nai zvatopera zvatodhakwa sara zvogove zve 2 minutes aiwa yakapera shumbaresi dzazuro dzakapfuura dzakusara zuro hapachinaka vatomirira latest ndokune kuri kutopera kwacho saka palatest apa manje unofa kutaimira kuti pane here pakanyarara here pafacebook kana pakanyararawo bura vanowana so unonati zvanhasika cho ndingaibudisa haitrend because keti agara atodi aburitsa yake keti aburitsa yake saka nhasi ndo inenge ichitomhanya yaketi iyoyi nemunin'ina wake nadhorini ndo inenge ichitenderera vachitukana ndo iri kumhanya saka inini nechero ndikaita nhasi hapana noiona andowana hapana noiona ndotozoonekwa kana zvapera ivi plus ndogona kuexpire ndisina kuonekwa saka ndofanwa kutaimira pakati zii nhasina mangwana vanenge vachimhanya nechikwaketichi kuswera mangwana ini ndobura yangu mangwana handitika ndogona kukavha yaketi ndomanyisiwa inini yoko controversy sales kana wafunga kuenda paspotlight yoko usatombogaya kutukwa usatombogaya mashoko usatombobatikana nazvo usapinde pafacebook ne kana uri socialite yoko watove socialite kayo you are now a socialite tell anything chaunisa pahati ingotora kuti entertainment ingotora kuti unotukwa nehama dzako chaidzo wani unotukwa namai vako unotukwa nemwana mai vako chamunotukana kuzoti kutukwana nekufacebook wasingazivi hakufa kutombokubata andika and then you create controversy sales anzinonzi process inonzi laser lip controversy sales vanhu vane controversy vanotopada chinhu chiri controversy chingotsvaka chinhu chiri controversy chaunongoita chokuti they talk kana iweyo zvakaita iweyoko ingopfeka shoti nekabamshot nekatopu kakasiyana kupanze icontroversy watopedza so ingopfeka izvotora mapictures kana kuti avidhio wakapfeka izvozvo vachaitora vidhio iya handika vachiseka handika vachitukirira but vasingazivi yoko kuti yoko uyu peji yake rinonzi kuti konzi yoko zino wezimbabwe vanhu votomanya kuuya uchaona traffic yanofuma nayo mangwana ufuma netraffic isingaiti mangwana ufuma netraffic isingaiti mangwani controversy izvi kwai navai mazowe vakangoita live yavo vachitukana vachipindura munhu anga vatukawa nechikwereti naye mangwana kwe ndikoshamisa ndine 400 new followers pedze kwakabhustika ingwa chacontroversy uchazozoka uchitungudza chokwadi kuti ndoimi iwo haoni kuti vanhu vese vanenge vachidapinda mugemu iri nepafacebook anenge auya ndikandikupe example yauya mukadzi anonzi mayoyo akauya nenyaya yekunyepa chiti mwana wamadhamboso vakachengetesa kuno wakadii vanhu tikanozara isitaisaidi kuti nyaya yekunyepa because masocialite tozivana kuti ndezvecontroversy nezvekutsvaga controversy
vanhu vakanouzara unoiti kanouzara vanhu vakati dakumirira chizonya icho takafamba sei mudhabhosi vakazosiya mwana vanhu vakanoungana uri kunzwa akaramba chikoti ndikuburisa va11 ndikuburisa vanhu vakatogara anoonekwa tolaika kuti tisazosara update notification tipiwe handiti after iko zvinoitatiza peji yake ndevanhu vangani akazongondisapoinda pakuti hapana chakazomboita kubva vanhu mafollowers acho anawo chaari kuita nepeji yacho hapana chakazomboita ndopakangondibhowa ipapo chete but traffic yanga yauya wena traffic yanga yasimuka yanga yauya kwai ndasingazvisi manje yoko zvino ukada kudaro unotidza kuidla mari yefacebook create controversy wakambona kuti uchidla mari yefacebook inonaka sei uchituka uchidla nokuti tinozino vari kutopedza nguva vachindituka ka ini tikutodla handiwana ichitoti ngiringiri muakaunti ukutambisa time wakandirei ita cash make your own cash totokudza chokwadi yokozuri tatelisha sachiya pafacebook aiuya achidzidzisa vanhu nezvenyaya dzeaids achiita zveaids achidzidzisa vanhu vanga vasina kuwanda kudaro paakatanga kutamba akashamba achikurira hembe dzake achitamba sandi tatelishas anotodonzerana maviews nemacelebrities kunze kwenyika uko ndiye one munhu socialite kuzimbabwe anodhonza maviews tatelishas paakatanga kutamba akashamba akadhonza chaunga chose vekuna Nigeria Ghana kupi pakati uyai muone uyai South Africa Botswana akadhonza mafollowers iko zvino anotoita mafollowers kana ari palive mafollowers ake ndakabona achitodhonzerana kora uyu wenyu ariko mazuva ari kutrenda uyu wenyu divorce yake anodhonzerana kora pamaviews tatelishas anokuklokera 10 grand maviews 10,000 kuzadza national stadium nevanhu ari palive vakamuziva through that andowana vakamuziva through that ndo kutofamba kwazvo kwazvinenge zvichitoita shumburazivhura page uite matiktok andonoita matiktok kutiktok uchivhura riri page wobva wakanda kufacebook matiktok ako iwayo ungangosvika namba wamaritaisa zvatopera izvo zvomakumbo ndakutomasaja makumbo ndakumbotora hata 10 minutes guys ndichambomashajwa makumbo mboitwa makumbo ndimbotorelaxa zvangu hanzi kora kumberi ata maviews mangani anu pane yandakaona yakaita nezuro kora ndakamuona aine 10,000 tatelishas of which anoita 10,000 tatelishas pamaviews ndomutemba pamaviews ndomutemba ndakamona ane 10,000 yezuro but tatelisha 10,000 anodzicloka anosvika handisi selfish nirejina handisi selfish hanyadzi pafacebook there's a room for everyone on Facebook tese tokwana pafacebook apa mari yazuka moda kuti idliwe nevanhu kune dzimwe nyika kuzimbabwe dzisingaudza kuti idlai mari indotogwadziwa neminjingokona musingavhuriwo mapeji zuka ane mari yekupa munhu wese guys hamudi Alright, kana musingadi no problem chigarirai kuti tuka kumakomenzi ikoko asi kana mukatituka muitege navafriends kuti yaimuone zviri pano kuti mutituke makawanda asi muchitegana hanzi kora obc 21 saka anofamba saka anoenda itete akambosvika 15,000 akambosvika 15 grand akambosvika panyaya kana chida kuona tatane chaungaka paakaita live yekwadhikikiriyai pakaita live yemaresults edna yemwana wake kwatete childe vakabhoostwa zvokuti du tete childe vanoita maviews but maviews avakaita pana tetelishasika they were massive kwaina mograce mopuwa mari mogracious saka unoti chinonakirwa muchingoti tuka mahara asi nayo yaimogracious ndingina wangu rikanimbokufunza iwo unofunga kuti kutituka kwese kunundura kwese kwamunoita kuyakuya iwewe unofunga kuti denda ndiri munhu wekuti hapana chandinowana dei ndiri pafacebook ndikudeactivata facebook yangu kanditorarama peaceful life kuti musingandituki musingatombotioni motuka kamwe nezvangu yes beth hatiwana but ndotoiginowa kundituka kwambe mchita because ndoziva kuti chinangwa changu chandakafambira pano ndochiziva chandakawira panapa ndochiziva makumba ndakadze kumasaji wakomani unowa kuti zvakambatira makumbo iwishakira dzidziswa kuti makumba anomasajwa sei dzidziswa umpona uchiti masaja kumba dzidziswa inokutarisa kuti zviri kuitwa sekudzasungwa zvonakidza kumana zvino yazvoda uri kumba izvobva yatsovata uchatokukira
Chatotukwa wanopotukwa here wesubresi ndambokona chinyora post twaenda ndamene muna vanoganga vari pamafriendship era friend list yedu wakambotora mascreenshot ndakambokona uchinyora ndikiri yakasvamba 70 day racho saka ari kudya mari anodzikora uya anodya mari ananidhe kuenda kubasa ende nekuimwesi nekunyika kwaari kuamerica vanhu vari kumafirst world countries vanobhadharwa more than vari kuno kuafrica vanobhadharwa kana times 3 than zvatobhadharwa tichitiwa kuno kuafrica isusu times 3 chaivo saka ari kudya mari 70k ari kudya keshi hauna kutukwa here shumbresi dei wakachivhura peji ipapo veronica zviri sei dei wakachitovhura peji same time pawaitotenderera ipapo dei wakavhura peji kaizi vhurai mapeji aya vamwe venyu munogona kubika uyai nemakoneni mudzidzisi vari kubika andimaona unotodla mari vhura peji udzidzisi vari kubika unogona kusona uya uri palive kutaura kuti unocheka so uchidai andiona chaka something chekuti uite vhura peji saka vanhu vakaona achizvara here yes ashley wasara hanzi kura kutaura facebook ndobasa kwangu thank you nyasha thank you pafacebook ndopabasa pedapa pafacebook ndokubasa kwedu guys saka mugare mazvisepepa pamunenge muchitotiundura kana tongana chiunduka payaka munogwadziwa henyu kuti ishi semene vari kutukwa umanaka ko vanhu vari kuvatukirei but ini msaidi kwangu kanenge ndichitonuna ipo paya kununa ndendakatonuna ipo paya pakununa mari ndinge chito ipo paya pamunenge muchingototaura paya sandi kununa ikoko kuya nendichitonuna hane maona Facebook ndokubasa kwake zvishuwa kora ndokubasa kwedu kufacebook kwaye muti wamwe achiti kwanzi havabvi palive unoti ndibve palive sei ndichiti ndikaita live ndotobhadhara ndikata izvozvi live yandiri kutoita iyoyi live yandiri kutoita iyi by the end of the day mutione inenge yavhyiwa nevanhu vangani vachada kuona mari inenge ichitodururuka ichitopinda baika muri vari nguvangu zvekutodaro ufunge hamutozivi henyu muri vari nguvangu zvekutodaro kwete zvekutodaro chaiko chaiko muri vari nguvangu zvekutodaro asi takatoona achizvara makaona achizvara zvakora zvakaita nasimeni izvo zvine ndiri kutotukwa kuti kuzvitizvarira palive kuzviburitsa mhingirikiri yavo vachiita palive vachidai kushaya hundu kasi kwakora mamakaungana uku muchiona kora achizvara muchiti wow yei yes wow kwakora uku tizviite isu kuno kuzimbabwe kuti kwai palive uyai ndichizvara matukiro amunenge muchiita ndopona kuti mazimbabwe takaoma hatigoni kusapotana toda kusapotana nekune dzimwe nyika ko kusapotana pachedu hanzi akatukwa sati chamari yake amari anotoita 70k akatotora bhegi zvekutodaro ende kora uyaya ndakanazoti haverengi macomments kora aya ndingatoenda zvinhu zvake haverengi macomments makumamwe ane problem apa pangu achiningira apa ipo papa pana pangu achiti vanachiti hei pekutanga pemakumbo apa mukati aiwa handidzori tsvimbo beth handidzori tsvimbo handina problem yemusana handitozivi kuti chii ipapa pakoneapa kwai ndakaionawo yakora molini wakaendawo hanzi dei aiverenga izvisungirira haverengi makomenzi kora uya haverengi makomenzi uya anenge achingota zvinhu zvake achingotaura nemi achingonyora iye achingoita zvinhu zvake muchingonyora makomenzi chichiro akada kumaverenga akawandisa vakomana anga magona hanzi muri wachangobaya live kotozara hanzi ikosipi inoita izvi asi zvebeauty therapy rita ndizivi inoti laser aesthetic kosi yacho laser aesthetic kwakora uko munozara makadaro yesi bruno uri sei kwakora uko guys muneiko mukozara kwakadaro kwakora achiita zvekutamba akashama kora hapfekika kora anobuda akapfeka chibhurugwa chipendi kora ane akapfeka chipendi chake kora achitamba nechipendi achidii makazara muripo muchingoona muchingoisa malavhu nemalikes
zvikaitwa nemunhu wekuzimbabwe panapa totanga tutukirira kuti apfekere chibhurugwa. Ndoda kutopfekawo changu chibhurugwa ndite live ndichitamba ndakapfeka chibhurugwa. Hapfeki kora, hapfeki kora, asi munenge makazara chete muchingokanda malavhebela ende mari yachingoita. Mari yakana une peji unongoita mari yako. Imuchingoti kwati kutuka munhu iye achingomeka mari yake. Inoda kutotambawo nechibhurugwa. Mari iwandi. Musoro tamba nechibhurugwa kapanozara pana papeja. Pane pakatozara nechibhurugwa ndichitamba. Tokatova nemari musiwoyo. Leg in. Out. In. Mungoita breathing makumbo. Izine makumbo. Technique. Kwanza umekushapa simelimeter 1 million 24 hours. Zveshuwa. Kwanza matigima kusimuka manje. Oh, my headphones are on. See akadaro. Mnari kufona my headphones. Ndandakaisa ndakonecta my headphones. Switch it off. Shakira switch off manike. Pana munhu anenge achifona saka ndakonecta my headphones. Saka yakachiringa kuma headphones yakaendesa volume. Unaona? Matigima ari kusimuka uya mirai muone. Chibhurugwa rake remarasi randakona raanopfeka riya. Mirai muone manje. Hanzi makupedza here. Ndakupedza manje takutoenda. Maveko here? Kune vatochu musimuka here vaende? Matigima ari kusimuka. Mutarisei muone. Matigima ari kutosimuka uya. Ende ari kuenda hagai matigima. Hana basa kuti mataura kuti chii. Hagai uya. Ari kusimuka uya matigima mirai muone. Nebhurugwa rake riya rakasona riya remarasta riya. Richamidisa mbiri bhurugwa riya. Kune kwatoda kuenda rasho kwakamirirwa nevanhu. Tapedza. Right, tapedza guys. Toda kupima. Ayo, tungoda 2 minutes. Alright, 2 minutes. 2 minutes. Maneuza amurutsa dzineuzi ndakaitwa pano nemwana muZimbabwe ari kuseriko. Ndakaitwa pano nemwe mwana ari kuseriko. Ndiye akandiita. Uya karasha wasandaenda ine. Wasandaenda ndichiri kuclinic. Saka ndati uyai tiende Cosmo City. Ndati ari Cosmo City vese. Uyai ku WhatsApp ndikuisire location tisangane ku Cosmo City. Nai Bruno, uda kumaketerwa kangani? Inga uri kumaketerwa na Ana chibhebi ari kumaketera bo zvekuti. Uri kumaketerwa na maititi bo zvekuti. Uda kumaketerwa kangani kona iliyo? Anotengesa mafurniture. Unogadzira mafurniture akanaka zvekuti. Ndichitoona vari kumaketa zviri bhowano vanondiedza kuti kumaketera zvakanaka kungoti maybe kuda havo pavanozimba chimaketa havo panenge paine vanomaketa maspice. Anozowana sei maspice notumirwa kusi anouya kuCape Town nometa maspice anouya kuCape Town ndokutaura nemunhu anotengesa anototumira kuCape Town. Kune vakatoodha vakawanda nezuro maspice aya madhairis makaoma. Ndakangotengesa maspice chimaketa nezuro papaya ndakaita traffic kuWhatsApp munhu yacho ari kufara akasendera message manheru aitopeka madhairis akasapoti maspice vakanoodha maspice varuda kutotengesa for resale. Ndokugona ndokutogona kuti tunohodha kumakura vanhu vakasapota vakatenga maspice kutotengesa chaiko.
tofara muri dziresu zvazanamboshitarisira kuti business ndachibayiwa nekufamba ndichipinda akandi online ndikati online ndokude vanhu 1 by 1 share 1.468 sessions 6 to 8 sessions paida moyo kajirei maposa ndatouya kudzana ndomujobhekini nditouya mujobheki kudhara wanonoka kundudza zvemakadhishi mandi unhu wakanaka si unhu haundipi chingwa sha unhu wakanaka mandi kuti tite unhu zvonakidza chose asi zvinonakei kungonzwa yava neunhu asi ndichifa nezhara kumba mbovhunza asi hangu mandi ngatimutara chokwadi unhu hunonaka asi mangwani njenji nokumbirawo salt ndinayana pekutangira ndichida hangu unhu hakudliwi wakanaka chaizvo unhu asi unhu hakudliwi vakomana ende unhu haubhadhari mabhills ndo chokwadi haubhadhari mabhills uye kusika mwana iye atobhadhara mabhills uya kana kangwara atovaka zimba rake kunigeria ukatopedza musikana uyu uri kunzwa unobiki unoimba unoimba iwe maita basi wakamboimbepi anombozviteerera ndichazoburitsa unozorekodi unhu uchifana nzara here kumana ndakaona zvibhadhari toda mari tukaeni kuti hana hunhu asi mari yangu ichiuya amene ikoko nditukaeni kuti kwai havana hunhu vaihure ihure vazoto hure wedistradinga hure wedistrading izi hure riyakazodai zihure udzai taurai ichihure asi chilamu bhanzi chila bhanzi gaisi hurai aiwa nditukei handiudzei chihure kana kaka 50 pazuva kana presha bhanzi toribowo manje nokuti zvakufanira chero kasaura unongodzukure chero kaura unongodzukure saka zvinaniva nditi hure ndichibenefitawo sekili mafinance simbai mafinance vada kuti mezhe tipedze tiwane kufambako zvokuti hure ukona usingagezi haumbonzi hure ukona uchigeza ukanzi hure uzoti uri kugeza maimana nokuti kana une zvina haumbonzi haumboudziwi kuti hure inema hure wedi mazano mbuda chida kutuka pana chanokutuka nacho kudzokoti wezi hure iwe wakazogura ukazodai hakuna chimwe chaunotukwa nacho kana munhu anokukudza kuti zvinowedza chero toexpire atoda mufasha nekuti hure hatisina value hatisina meaning wedra kuti hure saka tsvagai zvituko zvenyuwani kudzoko nokuti munhu wese tiri maure baba vakaimba vaimbi kana aiwana tati wanza chai here wana zache iwe kana msana neziro ndaijima msana iwe mina nimbona kuti pomasijwa msana iwe masijwa kunongonakidza kumani hai bva iwe